Right. Ninzi makagresim the role weruji. Ija ishendi bazinda uri chokwadi padare. Ishendi batsirendi tauri chokwadi padare. Ija ndibazi. Kwa John sim the role weruji. Ija ishendi uri chokwadi padare. Ishendi tauri chokwadi padare. Fine. Marenda rinjenda sei. Kuzoya nayo semunanguchu. Inga kama ndenga dinga mudura. Ndinouya nayo. Mwangu. Nditori kubasa. Right. Princess. Tuanenge yapo. Ai. Yeva, baba inawewa. Ngatauri dari ngamboni dari yawade zirawa ngigini ngura munda. Chokwadi ndini. Baba wewe mume wangu. So takabereka mwana mumwe chete tese. Satabereka mwana mumwe chete. Tukugara tese vakabva vati chirumura mwana. Murumuri anga ave negore 4. Ndobva ndamurumura mwana uyu ndobva aenda kwa mama vavo. Ndobva tatotenga chikafu chese ndobva ndaendesa. Sezvo inini hangu ndisina amai. Ndobva aenda kuya kuya. Isu ndobva takonana. Sevanhu vanga vagara vachiita se vasinganyatsowirirana. Tatisachawirirana. Ndobva namai vati mwana wawo. Ndobva ndimanikidza vandopopota zvanzi endesa mwana. Ndati ase mwana womunhu handingaite nharo. Ndobva ndamuendesa. Ndamuendesa ndakazobva takonana nababa ava ndichiya kuzogara kuno kuChegutu. Mwana uya waya ndamusiya ikoko. Ndobva ndagara ndobva ndazodzokera. Ndobva ndanosvika mbva ndamukumbira mwana uya. Ndobva ndamupiwa. Ndandakazvitakura ndandarorewa pandandakaroorwa. Ndobva ndagara nemwana uya ndobva vandifonera mama vake. Zvikanzi uyai nechi? Uyai nemwana. Ndati hapana chikaipa. Ndobva ndaenda toda kumuona. Ndobva ndaendesa mwana uya ndichinosvika zvikanzoni siya mwana. Ko mama munogonditi nsiye mwana ndoda kudzokera kuChegutu nemwana. Zvikanzi aiwa mwana siye. Uchazoya womutora. Ndati hapana chikaipa mbva ndamusiya mwana uya. Ndobva ndagara kuno. Ndagara mwana uyu akazosvika pa 3 years 4 years. Ndobva ndazoenda ndakati ndakumbirawo mwana uyu ndimbomuona zvikanzi kutendero kuona mwana. Kutendero kuona mwana sei? Hanzi muone pano musiya. Semwana wangu ndine chido naye ndichida ndikaenda naye ndomutengerawo hembe pane vamwe. Zvikanzi aiwa mwana siya. Hapana chakaipa. Havasi kutomboda kuti nditore mwana kana kuti ndimuone mwana wangu. Apa hapana kana chavakabvisa. Vese nababa vacho ivava ndikakumbira mwana wangu ndituka. Hapana kana chavakabvisa. But mukuwirirana amungara mudzimai kuna mwana. Uyu handidiga. Tinotowirirana. Handikasvati kuwirirana handidiga. Uyu manje problem yakuti last time akatora mwana akaba mwana achinda chikoro. Obva azomudzosa mai manje mwana wacho. Apa izopa akamudzosa torumba kwedu mwana wacho. Ari kutaura kuti uyu zvari kurondedzera kuti kwatoramba nemwana hazvisiri izvo. Sei mambo ndakazomupa mwana. Ndakatouya ndakakumbira mama zvakanaka. Ndakatotenga sefi nei. Ndobva ndati ndokumbirawo mwana ndobva varamba naye. Saka inini ndobva ndakaenda ndakanomuba mwana uyu. Semunhu anga ine chido nemwana wake handiti. Ndobva vamutevera. Ava vakandifonera zvikanzi ndzosera mwana kwamutora ine handa mari yekusapota iwe nemwana. Ndobva ndati alright. Mama mbva vauya makuseni nababa vese vakati tatumwa mwana. Ndikati hapana chakaipa. Ndakati kwemimi baba namimi mama. Mwana anonzi pamutemo anofanira kuroorwa kubvisiwa. Mwana wenyu imimi munofanira kumubvisira mombe. Motora henyu mwana wenyu. Imi munongotora here mwana aberekwa nemunhu mahara. Vanaye mwana wacho mukomana. Ndakati kwemimi munongotora sei mwana mahara. Munani wadi. Kuna nasekuru. Ndawai kudzi yakadini.
ivo vakandizvonanzi nekuti hauna baba ndozvavakandiudza. Handini kutaura namama. Chimwe chinhu futi chavakaita ndechekuti vakasara nepropati yangu panapa. Vakasara nekitchen unit nepushing tray nemubhedha. Kitchen unit yakanochinjiwa ikaswapiwa ikapiwa mama. Iri mumba mamwene vangu zvezvi kitchen unit iyoyo. Ndakatorora. Vakaroora akaenda. Vakazotora umwe zvezvi wavainaye. Wavari kugoitawo zvavo zvamugoita naye. Murume wanga asingandiudzi kuti anomwa mapiritsi echirwere. Saka ini pandakanotestiwa naye ndakamuudza kuti iwewe chakakutadza kuti undudze chii kuti unomwa mapiritsi. Ndonyaya takakonana iyoyo. Makakonana musina wamire manje matestiwa. Tatotestiwa. Iye manje akasachade kushandisa kodzero dzataiudzwa kuchipatara izvo zvataiudziwa. Iye asvika kumbotanga kupopotera kuti hei wewe unenge uchingoti kuchipatara ngatidai chirudzii. Ototanga kutonetsana neni. Otodudza kuti achisapota wega sipo nei zvese. Ndonyaya takakonana kuzosvika ndibveyo. Pamusoro irani. Rumwe zvakunoridza kutoonekera muzokutonyepa chaizvo. Funga kuti andika panosvika pakuzvarwa mwana azvariwa andika mwana uya tinisira mwana akanisira mwana ane gore 8 kusvika nhasi uno mwana uchingoda kumba kupi pamama vangu varotomuchengeta. Vakuru zvese izvozvo hapana chakaipa, ilaki ramuinaro rekuti mubvumirwe kutora mwana ari mudiki. Chaakudiwa chokutaura namambo ndechekuti mwana uyu paanoenda kuchikoro munenge muinaye mwedzi umwe chete kana kuti maweeks mashoma aanenge ari paholiday yechikoro, motorawo momupa kuna mai vake. Chikoro chichivhurwa isu tinoda kuti vana vadzidze, handiti mapona. Mwana ndewenyu, havasi kuramba. Plus ini namuchokwadi dare ngavabvise mombe ina ndezvari mahara nenyaya ndaramba iyo andizvari mahara mambo kwete unzai sekuru venyu vanhu avari rafa. Propati yangu vakaramba nayo. Propati yenyu munopiwa mataurira mambo. Havasi kuda nazo. Propati hakusi. Ingozi vakuru. Takatotaura naye akatontora foni. Unombotaura neni? Akatontora foni murodi. Svikandikaita takabva rimwe chikambo wasifona ina posta 120. Akantora murodi. Ndakaona pushing tray yangu iri kuseri mambo pamusoro ai. Ndofanira kuti zvoni pushing tray yangu yamasiya kuseri ndo yakukabva foni. Pakasara mubhedha nepushing tray ndo zvakasinde mubhedha ne kitchen unit. Ndo zvakasara. Pushing tray aipo. Yakakavhiwa nefoni. Vatangotaura nezvinhu zvakasara zvokutaura nezvakana zvisiku vanotaura nezvakasara kuitira kuti nyaya yosara vechidiki yozodetsa mwana aiwa advantage yavanotora ndeyekuti munhu ana anomira naye ndochokwadi. mamira nedare mamira ndare tati munofanira kubhadha kuzvara makaita musukuzvara mahari chivaine munhu anotaura wacho sekuru natiri kuna sekuru isikuru wayo pano wotoresa zaro wotodaniwa shamwari makata mwana nanhiki akadai ko mwana anongoza kuva here kuti musingatendiwo kwamukatendiwa mwana kuri kudiwa zvakari zvakazvakati zvinoyaki ko bhedha amai chitaura musinga asi mwana enda kunopiwa asi kana mamuona zosirai mukuru Mwana ndinenaya ngavatori wasiiwo. Ndikamutora mwana unosvika achitanga kurwara. Ndo zvavanoita. Ameno zvavanoita vane ushereketo wavanoita kumwana. Ndikamutora mwana uchina nditanga kurwara. Saka zvakanakawo here izvozvo ini ndavangobhadhara zvinoenderana nekuti inini ndakaberekawo. Ina ndavabereki handina mambo. Hatina vabereki vari kure vari kugere.
Kana vasina udi. Handina vabereki. Variko sekuru. Handina. Variko patungoti Vakashaika sekuru vaimira neni vese vaimira neni. Vakashaika. Variko sekuru. Variko. Vanotogara padhuze nemuchakara vatori mumuchakara. Kwasaka vasingamire neni nai mambo ndinoti ndine vabereki here. Ndinoti ndine vabereki. Ndaitosvika kumba kwavo ndichitodya sa. Vakashaika vaimira neni Variko vaisiva. sekuru vakakura. But asuna tovazvika mari yako. Ngatipe munhu akutijindeka. Handina vabereki ndakazvarwa nababa namai naputi nasisi ndo vakandibereka. Saka nyaya inotondibata bata inini ngandipe zvekwangu. Ngandipe zvekwangu ndizvijindeka. Anozaudara rini kunyaya yekutaura. Musi wa 19 uyai musi wa 19 ndikupe mutombo. Ngandibhadhare zvinhu zvangu ndizvijindeka. Panyaya yedu iyi yanhasi tapedzera nandi. Next court. All right. I move. Shower. Demuri mwabva kumaite matatu chachiro.